right. Iyi kala yedu yatachida but pakati apo pamabox apasati papera kudesignwa pachazoitwa tuma design tumastondido nawashi handisati ndaziva kuti ada kuita chii but grey yedu seems as if yabuda zvatachida but kupendwa hakusati kwapera plus tinoshandisa futi black asati apedza mukutoona munhu wacho achiri kuita ndotenderera kunoku ndokumashure kwatiri kunoku saka pane line ritoripo apa iuku asati amesha iraiti kaka line akaka kari kudhimaketa kuti pachazoda kuseparata grey nekuisa imwe kala pazvo zvasiyana kawashise imwe iri kumusoro imwe iri kuzasi kumashure kuno kwakatosiyana ukuku then apa futi ukuona rimwe line iri riri kudhimaketa pachatanga imwe kala futi saka umu hamusati mapera zvatiri kuda umu but ndo patiri so far so good saka handisati ndaziva kuti Washington design yake ichange yakamira sei but malines amakamboona maybe kuma previous videos ndo iwada kudesignwa tumastondido toenda apo apa ndopa akupenda izvizvi saka ada kudhimaketa kuti zvazva zviri pekutanga akwanise kuseparata makala egrey nekala yekufanira kusara iripo kuitira maybe zvinyatsooneka handisati ndaziva kuti why saka washi uyu ari ukokoko izi ndo maitira tinoita unofanira kumboenda kunombona kuti chinhu chako chiri kubuda sei saka ari uko adaona kuti zviri kubuda here kwati zvakabhenda saka ndiye wachari ukoko toenda apa mukuona grey yedu iya yabuda the grey color so apa futi pane line iro roda zodhimaketa kuti grey inosara papi then another color yedu ichange iri papi saka ndo zvazviri izvozvi kumusoro uko futi kwese uko kuchazoitwa but kunoiswa kuti mabrush I think zvinenge zvakaita sepapapa like paari kuita apa ane akuita nekabrasho saka mangwana ndomhanya ndinotsvaga glossy. Thank you very much kune vatitengera glossy yedu yayashota because I think pakutenga material yedu yese kunoku yayatodi yayakwana saka kwasara iyo iglossy yazonzi nawashi anoda gloss kuitira kuti pange paine kakala kakanaka nobuda ipapo samozviona zvaakuita umu magepa akuvharwa saka washi sei uchipenda uchigumira pazhira seizvozvo spoiler marata rola brashia parnole sono como fano vinha com spoiler marata marata sasa chipi chiende ndio unaanza udi ndio tipa tufuna ngopinda madzicheti marata fano kubatwa niji yeah samona mapo aya anga akati chena abva aita white apoisa nechibrush handiti abuda mapo aya iri ranga riri renhungo dzedu dziya mazvona kuti rachinja rare white rakambenge rakati chena risina kuti chena so ndo patiri apo saka rambotoenda kuti timbona kuti zvabuda sei maybe tichazoona zvapera zvese tiona kuti kala yacho yakamira sei but grey iyi ndiyo yatinongoshandisa kanawo pakazochinja mamwe makala in future maybe tichachinja but we use grey kumacolors edu ekushema we use grey kanawo zvikazonzi mwe mugore tachinja maybe we might move from grey to another latest color ine iripo but for the meantime this is our color iwo sabata madziro edu shamwari unogona nemavhuka isu tichibva apa wotobata kana nemavhuka necooking oil waona manje todi vanhu kumabuildings ikokuku patone munhu ambotobata nezvimavhu ndiani kwapa zviwezvi ndiwe koichichi ndiye nabatana apa wabatire ichi chiri ruoko tasaona ruoko rwako rune matsito tasaone watosiya matsito ako yamwana ozvionawo
Zvozo dai takuratidza vanhu kuti one nekuseri kuno ndima muchibata kuseri kuno nditsvina tsvina mbotomira kubata guys tanga bozana mfungwa kuti hatigoni kupenda isi tichizvigonera ona zviketa ilo ndima muchibata kando patiri apo zvinobva zvichina izvi zvinewe kuti yeshika unoda kuzoti ibatwe nemadhaka afutaka on mazenge edu ekurufinga asati apera guys. Saka rimwe rikatanga rareba kupfuura rimwe chii chinoitika? Because vanhu vandiri kuona hoka ibo saka apa manje jirawo redu mozviona pazowedzerwa kayadhi kedu kakachifanira kutanga ragumira panepo for no it's too close nechine bathroom tikati ngapawedzerwe kuitira kuti pawanike pekufambawo saka awedzerwa matanda jirawo redu rapera nhasi mutape ndo vazopesa jirawo iro jirawo razopera guys saka chasara iko zvino ndechekuti mukuona kuti zvitsika zvatakatema zviya kunyanya zviri apa either tozvicherera kana kuti zvotemwa zvosara zvidiki diki because izvozvi hazvisi smart masariro azvaita zviri zvofanira kumbototemwa kana zvipa pambonzi ngazvivesererwe zvambotaurwa saka hatisi kuti zvichafamba sei but ambopisa mumarara saka izvo chindofunga takuda kuzosimudzira kuti tichindogadzira apo pane mazimiti akangodonha saka aya apuruniwa akasara anyatsoti adi akure zvakanaka rather than ngorembera even uyo wapuruniwa zvakare panyatsokuonekera zvitsika zvatada kupisa zvakaita sezvizvi popisiwa ndo zvatada kuti but mukuona kuti apo vazama kupisa but hazvina zvazvinobatsira because zvangoti ngandibva zvaita sei ndobva zvatodzima saka mani pada tichi munhu anga achinyatsovapo pachinyatsotemwa zvibve zvese izvi because hazisi smart mozviona hazvinyatsova smart zvakanaka toda kuti zvinge zviri smart zvipere ngadai vanga vachikwanisa dai pakafungwa kare dai takatanga kare kuvesera mozviona tasai kala yedu yetoilet tiri kuno kure kuti yakaita sei maona manje ndo kala yedu yatiri kubudisa iyi from afar ndichingori muyadhi mamai muchaneta jirauro razovhara pavhara case closed case closed mamwe matanda epe mwachatoshanda pagedhi mutape kogedhi hanzi gedhi rogadzirwa sei guys kogedhi togadzira sei saka kwasara gedhi kuti ringe richaseri chizogadzirwa mamwe matanda mashoma kwasara mamwe matanda hawo mashoma but I think anokwanisa kugadzira gedhi nemamwe ari apapo then icho ndo chirugu chembudzi chiri apo icho ndo chirugu chembudzi ichi chirugu chehuku unfortunately hachavakike because hapasina zvitina Verisa akapakwawo pano avo roofing hozi iyo waona manje todai saka mukatarisa yadhi yamai muchaneta yatokura yakurisisa yakura iyo
mbuya deri kwachimbotiimbire ndanditi ko gedhi mozotigadzirirawo kagedhi. Ndouya nayo mangwana mbotigadzirira gedhi tobva tapedza. Mangwana yakaenda pakati amuzviwi lisesa tihosi namasabhuku kwenu mungaingisa ila kuenda drama gati changana ndau tangula mwana sabhuku lo mutwaini vakoma ndimugele mungatendiuka masikati oza munoiwe tindi vakoma nitwa muzimbana shoko yapanda shoko yapanda imutelile mwina vakoma mungatekiwi kamasikati kamasikati kune vuloyi nimugwelile vakoma nokamasikati iwe ipapo valoya nakikaniti namagamo vateukela futi kuloya mwina muyala hela kwalatekwa kamasikati sezvifuna yini so zvifuna yini vakoma lezvi mungaenda mutinele vakoma mufile mwina ufile mwana mhani wena so mwana mhani ufile vehautomila nimujelile mwina vakoma mungatekiwi kamasikati kamasikati kune vuloyi mina vakoma mna nabwelile mungatekiwi please mungatekiwi swakutekwa leswavava leswi uvona munhu so awondza so himhaka ya kutekwa akutekiwa masikwana lawa akutiri ende uvona munhu ahlupheka aneriwa yi pfula a yi vukatini akavona va tshamisekile swinene no ndakamutaurira inisisi ayo musaroriwa kamasikati kamasikati vanoroya ndikunzwa musoro nedzimba wangu adagone chakanaka si mungu anditi